Wow. What a performance of the dancers. In 1 minute, I've asked my team to set the stage and they are doing it. Now we are introducing to you the kings of Sungura, the two giants of Sungura in Zimbabwe at this moment. Maybe you may want to argue it, but for me, I've got two champions. There's Peter and there's Mark. They are coming to the stage and my team is sorting out the stage. Just give us a break for 1.5 minutes. And will come and showcase the talent that we have in Zimbabwe. May God bless you. Thank you for joining us. Thank you.
Wari, wari, wari wadeka Kwadinova, korele kore kuno fiwa Tili nawe pachana, diwile jiwo Wana nyora sitara kukukanda mutitende cheropa Kupaya paya netzono, kutipira chikenjere Simba antina, kana simo antina Mwari No vi pandemi Ida wana beba Zavo zinofa panyore nyore Like cutting macharini with the hot knife Mari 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 wadena Dere mwana komana, dere mwela mutele. Cha
chamu kwe kwedu chama tindike wende fanya mafufungwe chama hiri ya dongo guru rakarashi wa demu wake warindi no kumbira kuti mundi chiri zeo zinza kwa ndino fa ungori urombwa chete dorwa na osei disina kwenzira ndino zeo uanga mususu kana mukara kunguro Maria muna muti unoera kusukura kavi tiwirei baba nyika izere nevavengi zvinene zvifundukira zvinika matika zoda kundiita mabveu kubveu mutariko wematiti chamugwe kwedu chamatindike wende fanya mapufungwe chama hiri ya dongo guru rakarashiwa nemu wake Mari ndino kumbira kuti mundi chiri nzeu Zinza kwa ndino fa, ungori urongwa chete Dorwa na osei, ndisina kwenzira ndino siva Mari mchenge yeti, wanu haya matanga Kwa tine maziro, kumirira ndibatwe ne upi Ndabatwe ne upi, hondi tumakuweza netoka Zine nezi shufundukira, zinika matika Zino da kundita mafeu kufeu mutarikoe matiri Shinji, wanofungizira pamwe ndakaimba songu ina zvakata namundara zvakata iwa zvakata ari pano nhasi upenyu irwendo kunotosimbiswa nevavengi pese pane uchimba urege kuruma nenyuchi upenyu irwendo kunotosimbiswa nevavengi pese pane uchimba urege kuruma nenyuchi Mari vakakufumbatidza chipo cheuri asi kunye riripo pakuruma nekugodza Mari vakakufumbatidza chipo cheuri asi kunye riripo pakuruma nekugodza Dai waregera vanhu wawata vawawata tumakuru tusingaro tinowanza ndove nekukuma Dai waregera vanhu wawata vawawata tumakuru tusingaro tinowanza ndove nekuma Corona, bebe marisco, para soja lava, todo y para.
Thank you, Iguan.
Kike, you are so Aoi dancer. Aiti kumanya inota bana bora pasi bora pasi. Usamanye mane se uruku kopera. Uro sepe dachka,
unoudzane ane mepo inorambidza chakanaka kuti chitike. Amen. Ariko munhu wekuti ukaudza zvauri kuronga zvese zvinobva zvamira. Kumira kunge dadya rakafira muhosi paipi. Nyango kweva nemuromo pachokwadi mvura haifambe. Unoita semunhu ari kureza hove nemagineti. Disappointing you, blame yourself for trusting them. Don't blame people for disappointing you, blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Don't tell people about your vision. Simwenzendo taura imatsoka. Chirungu chinopera ipapo manjika. Vakuchiwedzera manjani dika. Shamwari, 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 shamwari. Hapana chinonetsa kutsvaga seshamwari. Mira. A friend in it is a friend indeed. A friend in it is a friend indeed. Zimwe shamwari, God forbid. Ite chie panze, haisae. Your friend determines your destiny. Don't waste your time on confused people. Wana kai basumura de chirungu. Munda, 1 minute shete, bora tizanyika. Check.
kutenda bendiri ndere chirungu kai ipo papa mapenzi your wish is your command au sembera sembera pita engineer no risa fest Thank you.
Thank you so much. Righty, Murie Zimbabwe, Murie Pasirisi, Irutuona Panguaine, Zataku Tamanche, Baba, Katimbo Zuruza Zidogman Oktamba, Omanon is supposed to have a guitar, Munuma Changa Bataraki, Noktain Dima Fanzi, Magazia, Muimbiok supporter, Ndiripo, Kudarika 2030, Sandaku Tanga Guaine. Ndokurwa ndenji ndiro jusa latest timugore ripi zviya parabas timugore ripi ndoda kutanga 2021 kusvika 2040 ndichigo ndiro jusa chete apasina kumira njanje express icheche ipanzi Stressy in life.
be mature. Maturity is when you accept people as they are. 2023 Mazimai Musamire Kuchengera Nekuti varume vakafanana nemunanga ukasaudzoredzera unoberekera mumunda mevamwe. 2024 Zororai murugare tewa pita tinaye arungo chuta chuta aripu. Peter, because Iowa, you are the one who will be. You didn't dream we will be. So I cannot cook with Zana and Nigga. We don't want to cook with Zana and one home, dear one will be go. So now with sisters, make up a walk, try it up a walk. I did it. I want a country again. Peter, do you want to see Abab? I don't want to go out there. Oh, Joa Boske ni nyakuchika. Yes sir. Yes sir. Mese muna zibadamu na Eva. Muna ziba story ya Adamu na Eva. Ivo! Willow. Makarakare dovaira penyuka. Wai tukanzwa akaka. Aiwa zvainzi mutsaivana muri yese ende pamberi pe TV. Righty. Anzi anoimba dzababa vake dzababa vake. Muda kundimbe dzababa vaaniko. Dzikasaimbwa neni nini dzaimbwa nani. Ko inhaka zve ndodya nemutorwa here. Aigwe chiro abantu basimuke Zimbabwe isimuke. Apa?
Judah, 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 Judah,
Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Yes. Aiwa apa diwa maru apa. Aiwa chaganaga chaganaga. Satinda urui. Utinda atiswara. Aiwa ndakupa ishungu. Paru arabu mwa mwa utu noto wanzira utatu itabasa. Levu urama kufamba naru ilgai. Tenezi tulukushika umberu. Teta ukugiza na manji. Ukwana magitari manje. Magitari atakuridza mazuano. Especially kana wakasvika pane munhu waMwari. Pane kakudzikama kaunofunga kuita so. Ukaona ukaridza. Ukaona uchiridza uri pakati pekuridza. Vanhu vachifara uri kuita noise. Munhu ngadzamirwa akagara pachea. Muchechi munomu. Music yako iyi. Urukona music yako iyi. Yakanaka. Ndinoto kuterera ndirikumba especially kana sina hope. Pozine one sa hope. I like it. All right. So.
mamireka uya imone uya mureka uya imone Tibakure,
Thank you so much. Yes. Munoona manje zvinoitika muupenyu ka. Ndaifungidzira kuti pamwe kufunga kwakafanana. Ndazoona kuti handisi ndiga. Vanhu vana kufanana asi musiyano wavo ndowangofanana. Saka tovhiringidzwa nokufanana kwemusiyano. Zvinozotaura naPeter hanzi tiri kuchechi. Nai, amana tiri kuchechi here. Prophet Magaya vakataura vakati, imi vakomana vesungura imimi. Ndoda kuti muite clash. Handiti, asina kunzi uyai kuchechi. Arikuona? Panotererwa paya paya. Arikuona anga ichiita Discord nekutaura. Wakaita Discord rekutaura kwokuzoimba. Arikuona? Zvakangofanana zvaari kuimba kuti mudzimu yangu ndini hazvimbwe uchechi. Ari kuzvipikisa ega. Arikuona? Arikuona manje zvinoitika manje. Type manje inofungidzira kuti pamwe. Chikoro chinoshanda pano ndakamboona rimwe ibei pachitoro tanzi ngwaza na kudzidza. Manje nhasi ndopauchaona kuti God is able to enable the unabled to be able. Funza Jobo, zvakatika panguva ya Jobo. Chacha Express, icho chiyebanze. Paisare and water. Whoa!
So
Eh, but it's a Mike, I'm going to name a show and talk with Uza. We are a young man. Chanda, sir. All right. Shemoni Kwaziza, so no see it as well. David Wizzy. Says, I don't know it as well. So no it as well. Kunandi, Kwandire. Uzimbano. Dabo, all right. Chanda Farira pa competition ino iyi vanamwari ndeje kuti pakangonzwa kuti uri kuenda kuna Peter Moyo vakanotenga hembe akomana barovere maoko barovere maoko vakanotenga hembe munoziva kuti munhu wese zvikanzuri kunoita competition na Peter vanenge vachiti aiwa tomukunda kuimba. Eh, ina andisi muimbi ndiri mwana ari kudya nhaka ya baba yake ipapo bo and then iche chipiri manje anozoti shit pana yanochena ndopanotanga stress yese anogona kuimba mukomana uyo but nhasi chete ane fear aiwa ari munozva ndogara nichitaura manje ari ngotaura zve anzi hechi chichi zvechechi chichi andizvi. Ya ndiko dzokera ipapo zvekuti chechi tikuridza magitari ka vanhu vatiuridzira vari kunyika dzakasiyana anunoziva yadhai nechaunga mashoko chayo chayo unoziva kutaura kwako ndokunoita kuti usaende mberi language yavanoshandisoka semwana akasirwa naka nababa ka kuda kuti baba vako vaite sei ka vakashaya kudaro ka vanotanga kuchema andiriona panzi pekuti ndachitofunga kuti uchangovhoti chinonyanyo ndirwadza pfungwa nemumoyo baba zvavakafa ndichiri karusvava ndingaiteiko kuti ndifadze vari pasi nyaradzo yadehwa ngaiitwe katatu zvino yaisha pakutaura wina ndazobvuma nhasi ndopanda kundwawo kutaura nhasi chapedza chimbo chiuchirewo maoko aiwa handisina zvokutaura. Somebody,
tumbura Mana walale samalemba Uyaina mwana samalemba Amaiwe mwana samalemba Zuwa ravira samalemba Bago mwana masika Taka taka ya uya so much. Right. Chiziso. Satatora chiziso. Ligati mbubawu kutenda. Una prophet Magaya. Nyika ika nguwa nguwa wanu. Tukwendi. Wanu ita isu. Saitika pana apaka. Vayimbi chino inda kumbiri. Istova pana apa. Ndakuto notenga penzi yangu. Nekuda kwa prophet Magaya. Aywa ya. Umana ngati mbo waru ira ima uko. Zuno itika manji. Dezo kutu mupenyu. Aba nato tanga wakadaro. Vese waneshungu ze kutu promota wu. Wasatu wanechunu. Mnongo ita shakata prophet Magaya. Ndoka ranchuza wano kuti Prophet Magaya Water Waito mbusha ya kana marie kutinga mineral water Andona Inzo waku miropa Outa Tinemu ya nzo wedu mkuru Mudara wedu Munu wani Akatina nzo une music Mudara soma Wakafamba na mudara wedu tonga imoyo Nazi waribu pakutibazira Na pita moyo tunauti tuwa deza sii manji ndoza kuwa deza man deza mpano magadiko mre Zimbabwe starangu ndetu wapita mwe na utaka taka express no komene mcheno mwana nzambe, mwana bela bela mwana pikoko dangwere muroji muzukuru wachira shirie kwe kwe muruma wakero Mwana wa papa. Mwana wa papa. Date wa mwana wa papa. God bless, God bless, God bless. Dara soma, tukumbra utumuye. Yes. Magasimbere muri Zimbabwe, nevesa wakatari sabangwa ino. Dinopo kutenda shukuru kwazo, pakushika panjimbo ino. Kubudikiza kwa prophet. Nae, dote ndashukuru prophet Magaya. Ndombo kuona ya prophet mchimboro wa jaifi yangu. Mwenengu mchindi birira birira. Angu chukuona ndiri zii. Magasimbere prophet. Shino fatza kukuona ya. Chiritese nasi. Tote ndashukuru wa ningina wangu vana wangu. Maritza makidari shanda farira mese. Makinkwazi ndino kutenda. Nishikuata chese nae. Peter, nishikuata changu chese che utaka taka. Ndinokutendai nerudo rwenyu rwese nokubatanidza muredi yeZimbabwe nepasi rese ndinopa kutenda zvikuru kwazvo. Takumbokuridzirai kambo kana wanzo kufarirwa na papa vachita kadinzi kamudara soma. Thank you.
uriapa uri mugwara pango mirira kutorwa nanguwa rufu rufu runorwadza isati chafa rufu rufu nangorunorwadza isati chafa Muriapa, muri mugwara, pangomirira kutorwa nanguva. Ruzivo makatipa pana panika, tichienderana neshongo dzedu pakudzidza.
kuhuya kuzoreba
His name is Hilary. Same song here. Same song. Chikompe microphone mu bonga. Same song. Same song. Same song. Same song. Do not tend us, Guru. Prophet. A competition which we named Singer Search, and it was happening here at Yada Hotel. You voted and you picked one winner, but today we have got the honors of presenting the winner's prize to the parents and the winner, which is contestant number 14. If you go to our Yoi Instagram page, Yoi underscore official, you will see contestant number 14. Rumbi is her name. She was wearing a red top and a blue jean when she contested. But I want you to look at her today. I want you to listen to her today as she gives us one song, as well as she's receiving a winner's prize. I invite the parents, I invite Rumbi to come on stage and receive this award. Inside this envelope, there is 20,000 rands. There's 20,000 rands. There's 20,000 rands. They will open on their own and see surely if there's 20,000 rands. But this, I want to thank Mai Munisi and family for according us with this award. They said, Prophet, you can't hold the whole burden on yourself. We are giving the award to the winner. So they did send 20,000 rands. The dentist competition is still on 10,000, but I know by another time, by Sunday after your voting, it may be 20,000. I know what God does. So, yeah, this is the family with me. This is the father. How old are you, Rumbi? 17 years old. So because of that, we hand over the money to the father as the custodian. And then they will make sure that she's safe. And God bless you. This is the father. You may open to check if surely there is money. But sometimes there may not be money inside. Is there money or is just another envelope? It's money, Prophet. Okay, all done. So thank you very much. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Thank you very much. May God bless you. Your child is gifted. We want to tell you some good news. We have got a powerful recording company, which is under a DJ called DJ Tamuka, who says if you give them a chance, including the band that was playing with her, they would want to record one or two with them, so that she goes out to the world a more famous and more popular young girl. May God bless you. May God bless you in Jesus' name. Viewers all over the world, we thank you for joining us. We're going to give the microphone to Rumbi, and Rumbi will sing one song just to say thank you to the world. Rumbi, take over. Thank you.
Isa shambatswa ne mashoko ruai one kwamushito shiratizo she shiri mumoyo shichi one kwa opameso shakanaka shisere nendangariro shichi batika omumaoko ndo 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 ruai nara Wainara Moyo mbuti Ehe Moyo mbuti Moyo mbuti Ehe Moyo mbuti Shisina mifunzo Kusati Kweshuiro tariro Tisingadi fumbo Shiratizo Shichione kwa opameso Shakanaka Shisere nendangariro Shichibatika omumaoko Thank you.